Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen or email, or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Tinokuchingamidzai nemufaro pano pa Sly Media TV as we broadcast from our broadcast center in Harare. Nasuno taita rombora kanaka rekuwana vanhu vamwari vachititsikawo mu Sly Media TV. Zvinova zvinhu zvatinoshuvirawo nguva nenguva, nekuti panapa tinoti Sly Media TV building bridges, tinovaka mazambuko. Hapana watinosarudza kuti anofanira kunge achiuya kuno kumunhu wese anogona kunge achiuya kuno kunemiwo makasununguka kuti muuye ku Sly Media TV muchizoti kurira naurwa dzamunenge muinadzo, kana kuti angave ma events kana ma programs amunenge muinawo kunzvimbo dzakasiyana siyana. Iye zvinezve regai nditore mukana uno wokuchingamidza mufundisi mukuru wekuzayoja Zimre Park District, vanonziwo District Pastor Tembo. Makadi baba, tinofara zvikuru kuva pano pa Sly TV. Tinotenda zvikuru kwazvo nekuti tsikawo kwamaita kwakadiko mabvu. Kwakanaka zvikuru, mufaro wega wega. Mufaro wega wega, ndanzwa nemahunga hunga kuti kusayoja iko kuku kuzimure paka district mune Crusade. Zvakamira sei? Icho kwadi tine Crusade ichatanga musi wa 30 May kusvika musi wa 2 June amanheru oga oga. Pati kuti munhu auye kuna Mwari, munhu atendeuke. Anofanira kuuya kuna Mwari kuzotendeuka. Munhu akaita sei, nekuti tese tiri kutofungidzira kuti tiri muna Mwari. Wese akaberekwa nemukadzi, wese ari panyika ino, anda kugamuchira Jesu na kuti ave Ishe namuponesi wake. Jesu ari kutsvaga vanhu vakaita sei wamuri kutaura nezvake patakanangana neCrusade iyoyi? Jesu ari kutsvaga mhando dzose dzevanhu dzisiri kunamata Mwari kuti avape nyasha auye kwavari agotendeuka agoponeswa. Zviri kureva here kuti ini ndiri kungozvifambirawo zvangu ndisina chechi yandinopinda, handina nyasha? Unoda kugamushira Jesu kupupura nemuromo wako ukotenda Mwari agova mauri. Mataura zvenyu kudaro kuti ugamuchire Jesu kupupura nemuromo wako, asi kumunhu kudunga munhu zvakanakirei kuti munhu ave neukama naMwari kana anga asina ukama naMwari? Zvinonyakukosha nekuti afanana neakamusika, ava kunzi mwana waMwari. Bhaibheri inodaro, Jesu akamugamushira akavapa simba rekunzi vanzi vana waMwari, John 1 verse number 12. Iyo Crusade yamuri kutaura nezvayo iri kunzi chii Crusade? Muri kuipa zita rekuti chii kuti tisarasike pakuitsvaga? Crusade iri kunzi Miracle Crusade. Iri kureva kuti izvo panenge pane zvishamiso, Mwari achisunungura vanhu vake, Mwari achiporesa vanhu vake, uyezve pane simba rekudzikinwa rakakura renge riripo, sari kunzi Miracle Crusade. Nekumwe kureva vasina mbereko, vasina vana, ipapo akatenda Mwari unomuitira chishamiso. Mwari unomuitira chishamiso zviro kwazvo. Muri kutaura nezvekuti muri kuzayoja. Chaita kuti chingaite kuti inini ndifarire tichitarisa nhoroondo yezayoja kuti ichechi yemazviro kwazvo, ndezvipi zvimwe zvamungataurira kumunhu munyowana ari kutanga kunzwa nezvezayoja nhasi uno? Tinotenda zvikuru Sly Media. Zayoja Forward Faith International is church yakatangwa naMwari muna 1960 musi wa 5 May kubindura. Mwari yakamutsa munhu wake anonzi Ezekiel andinovangu kuti munhu iyeyo naMwari vakaneukama hwakakurisa, vakafamba vakatanga machechis muno muZimbabwe ikaenda kunze kwenyika. Pari zvino tapata nyika dzosvika 169 nations and states, vhangeri ezvokwadi ichiparidzwa vanhu vachitendeuka. Asi muvhangeri yechokwadi chamuri kutaura ichocho chaita kuti vanhu vateere nyika dzese dza 169 vachiuya kuzayoja, chii chatingati chiri unique chinowanikwa muzayoja titakananga nenyanga yekunamata? Baba vedu vanodzidzika hanongu kuti pamutswa Mwari akavaudza kuti vasatadza, vasatya. Saka tinoshandisa vhangeri yezvokwadi, hatitsanganisi, hatitibate zvivi. Tinoti munhu ngaaponeswe naMwari agova mwana waMwari akapona zviro kwazvo. Ngatitarisei zvinezvi takanangana nenyaya yeCrusade yamataura nezvayo, chii chine chiitika musi uyu DP Tembo? Musi weCrusade panenge pane kurumbidza Mwari. Tine powerful praise and worship inenge ichirumbidza Mwari, vanachitambira Mwari wavo, tozova nekuparidzwa nesoko raMwari. Pari kutarisira zvishamiso zvizhinji zvikuru zvichaitwa vanhu.
takatarisira zvishamiso zvizhinji ndezvipi zvishamiso tichipinda nemunemo ndinoona kuti mamboibata asi tipa dzokororo kuti ndozvakananga nedingindira rekuti miracle crusade ndevapi vanhu vanofanira kuuya kuzosunungurwa muzuva iri tichiwedzera pane zvimwe zvamambo taura tine vanhu vasina mbereko vasina vana asi pa crusade apa mwari unogona kuvashanyira vakagamuchira vana vavo tine vanhu vakaremara tine vanhu vanorwara kwemakore mwari unovaporesa ukavasunungura mune simba muzita nemuropa raJesu Kristo mataura kuti kumacrusades enenge achitanga musi wa31 ndizvo kana ndisingakanganisa musi wa30 iwoyo tichienda kumberi ndedzipi nguva dzinenge dzichiitwa crusade ishi tinotanga crusade yedu manheru musi wa30 uri Thursday na 5 dzemanheru kusvika na 9 zemanheru uongo ndongwa zvatota Zimre yakakura kana kuti ruwa yakakura venue yamunenge muchiitira muri kuitira nechepapi mwari ngaku tikuitira panonzi pa Fairview panonzi pa Musasa mu Fairview pa Musasa iri paduze ne Springville iri zve paduze nipanzi pa Dabuka pakati papo ndo patinge tiri panooneka izvoti kana munhu akauya ari manhe sezvinhu zviri kuitika manheru pari clear here pari easily accessible here pakazvakamira se nokuti vazhinji vave kufamba nedzimotikari panosvikika zvakanaka uyezve panenge pakashongedzwa panenge pane zvinobvira magetsi anenge aripo uyezve iwo mutinimira unenge uripo instrument racho rine simba rinofamba kwakareba kuti PA system iripapo ndiye mhando yepamusoro aiwa PA system yacho imhando yepamusoro kare kataita macrusade vachinzi mazaija ndo yana huyai mose ndizvo muchinzi huyai mose maifamba nemurodhi kamuchingouchira maoko muri chipesepese mazano vakuita zvemastage zvakamirawo seiko tine stage yedu yakanaka yakakwira iri pamusoro inenge yakashongedzwa uyezve ine PA system yakanti instrument racho rakakura rine simba rinofamba nhambo yakareba saka vazhinji vacharinzwa tinotenda zvikuru kwazvo chimwe chinhu chachingade kuziva vateereri ndechekuti chiri kuattracta crusade miracle crusade chii muvhangeri anenge ariko ndiani tinotenda tine muvhangeri anonzi Paul Sangwema Dr. Paul Sangweme anova mwanazve wababa Guti ndovakamurera saka ndiye muvhangeri iyeyo afamba pasirese afamba nyika dzakasiyana-siyana achiparidza vhangeri izere nezvishamiso namashura vakawanda vachidzikinurwa samuvhangeri akazodzwa namwari saka ndinoti kuvanhu vese aiwa huyai musangana namuvhangeri muwane nyasha pamberi pamwari ndevapi vari kukoko takatarisa munharaunda yamunogara yeZimure Park District Zimure Park tinokoka munhu wese akasikwa nemufananidzo wamwari munhu wese anofema tinomukoka machurches ose tinomakoka kuti vauye vagorevhaivhwa nevasina kutendeuka vauye zvakare mwari avape nyasha avape rugare munhu wese anokokwa tinotenda zvikuru kwazvo chimwe chinhu chinotarisirwa nevanhu vachiuya kumacrusade ndechekuti kana ndiri pacrusade chiteerera shoko ramwari mota yangu panyaya dzesecurity iri secure here nevanhu vanenge vari ipapo vari secure here nokuti kune vamwe vanouya kuzosecha zvakare kaikoko vanhu vanofambira zvakasiyana-siyana ichokwadi ndiwati kuti vanhu vanofema zvakasiyana vaponeswe asi vari kuya nedzimota dzavo pane parking iripo yakanaka uyezve panenge pane vachengetedzi vatinoti makadzi vanenge vachenza mota idzodzo saka varikuya kumusangano kwedu kucrusade kwedu aiwa mota dzavo nezvinhu zvavo zvakachengetedzeka ngai vakasunungura tinotenda zvikuru kwazvo mashoko enyu yekupedzisira semuvhangeri anonzi live wire ndazwa kudaro kuti munonzi live wire mashoko amungamboparidzira kumutadzi ari kuda Jesu ari kunze uko takanangana necrusade pa 2 minutes chete ndikupei mufundiso kudai ndanda kupai kuti paridzirai munhu maiti chii kune munhu ari kungozvifambira paasingazive mwari aiwa tinotenda zvikuru tinongoti munhu wese ngaauye asangane namwari bhaibheri inongotaura Acts chapter 3 number 6 silver negoridhe hatina chatinacho tokupa nezita rajesu wenazareta sumuka ufambe saka vese vakaremerwa vese vane madifi nemachallenges there's power in the name of Jesus Christ there's power in the blood of Jesus Christ so come expect your miracle and I want to assure you miracles will be popping like popcorns Miracles will be popping like popcorns. Kune vamwe zvekare vangatadza kusangana neflyer asi vaona muri pano pa Sly Media TV. Pane nhamba here dzinouya musoro menyu dzekuti dzinokwanisa kufonwa nemo munhu arida kunzwa information yakazara asati asangana neflyer. Thank you. 24/7 they can phone on 0774
0774-213-736. Zizokorre zvekare. 0774-213-736. Mashoko enyu kupedzisira tibvatavhara chirongwa chedu chanhasi. Takanangana nemiracle crusade iri kuitwa kuZimbabwe Park District kuruwo. You are all invited to come to attend the miracle crusade where we assure you God's presence and God's power. The evangelist who's coming, Paul Songwema, is a mighty man of God, followed by signs and miracles. Please be there, see you there. Kubva musuwa 30 kusvika musuwa 2 uri musi wesvondo miracle crusade inenge ichipisa vanhu vachitendeuka madimoni achiburitswa achideliverwa vanhu vachizvarwa patsva kuti vave neupenyu hunofadza Mwari ndo mashoko ari kubva kuzayoja vakamirwa pana pana DP Tembo vari kuti aiwa mese munokokwa vanga vachienda kumachechi muri kunzi uye muzo revive zvekare uyo zvekare nevanga vasati vave nechechi yavanopinda vari kukokwa kunzi uye muzosangana nemuvhangeri posa ungwe memuvhangera nembiri famba nzvimbo dzakasiyana siyana muno muZimbabwe nekunze kwenyika kunana Mozambique ku United Kingdom vakatekeshera nenyika kwese kwa vakasvika vakaitika ma miracles munhu anotendwa sekutaura kwaita mufundisi namba ndo dzavataura idzo dzedzo muchira kunzwa more information munogona kuvaona zvekare ini ndinonze Silvester tapfuma ne mufundisi mungaoneke here vateereri vateereri sarai zvakanaka mwara komborere mwari akukomborere kubva kune niwo Silvester tapfuma ne ndakamirirawo tarumbidzwa Denya pamachete na Julius Patson tinoti ngatisanganei ku Miracle Crusade neso ve Sly Media tinenge tiriko tichimirira kunzwa kuti muvhangeri Paul Songweme vakatibatire chii tinotenda.